pass and move. Patino shikatino chinjari me groove, pass and move. Mama sita tingo shakera mutuze, pass and move. Welcome, ladies and gentlemen, to yet another episode of Pass and Move in the midweek fixture here at the Barbourfield Stadium. It's Bulawayo Chiefs taking on Dynamos right here at the Barbourfield Stadium. Mkomango Devi. Tufara Magadi. And welcome to Tape 3 TV. Yeah, tinotenda unokuva vari nharo renyu. Aye. Game runners Bulawayo Chiefs versus Dynamos. Uri kuona sei? Yeah, game runners maona wangu androzitawo. Tino expect 1-0 pa Bulawayo Chiefs. But Bulawayo Chiefs yacho handingati bad team. But ndo trust Matimbare zvakanyanya. Cause Timbare is a strong team. Kubva kumashure zvichenda mberi. As long pangori ne squad yakangotanga last week handina problem nayo. Ndeipi player uri kutarisira kuti nhasi chayo? Inini kuTimbare handina munhu wandotemba kuti uyu ndianoita mashiripiti. But as long Kasondo kana Temopiwo wangorimo ndoti any gun can shoot. Nice one, my brother. Ngationa after ball. Thank you. Ndotenda mkoma wangu. Iripo. Sharp. Puja siya sharp. Mina ngiright ukambani. Mnandi ngikazwa istyle sangikhona. Kunjalo nje ukuthi abantu bebe happy ama sports ngabantu ukuthi behlale be happy. Otherwise, welcome to Tape 3 TV Mkomango. Yeah. Number 1. Kemura nasi Bulawayo Chiefs versus Dynamos uriona sei? Ndona ngeTimbare inowina. Ngani? Ngati 2-1. But you are looking like a Islander supporter. And this one blue, and this one chi. Hayi blue niyatenga kona apha ilatest yakona. Antu yabona ukuthi Timbare ihlale eHarare le. Ukuze sithola ama products akona kumele sivuye eground sizo support. So kona apha kumele ngithenge sami skipper esi1 la. Nice one, Puta. Siyakuthanda khona ukuthi abantu bethengi besupportane ukuqhathekile kakhulu. Otherwise siyabonga Puta. Sasibona after ball. Sharp mdala. Thanks. Nice one, Puta. Bulawayo Chiefs versus Dynamos. Sibona njani game namuhla? Game namuhla ngeke ngisho but mina ngisupport iChiefs ngibona ngathi izowina 2-0. Iwina 2-0. Muyiphi umdlalo omkhangeleleyo namuhla property engayenza kuhle? Abadlali beChiefs mina kale sibengakabi kwazi buku. Anthi kulomela ikhaya wabuya ngapha mana ngunceba indlebe kulomela ikhaya wabuya ngapha kulo nani uzidambo la ukhona kulomkolo la ukhona khona pha. Bonke labo la ngabona abazwa but angababoni behlala so angeke ngisho but as party mina protect 2-0. Nice one, my brother. Asibona after ball. Okay, ngibonile la sharp. Mkomango Nebi. Right. Mkomango Nebi. Magadi baba. Welcome to Tape 3 TV. Mtambo wa nasi Bulawayo Chiefs versus Dynamos. Uri kuona sei? Mtambo uyu wakanaka singaiti. Isusu seMatimbare. Tine hope yekuti tiri kutowina 2-0. Isusu seMatimbare baba sekutaura kwaita munhu uyu. Neniwo prediction yangu iri kuti 2-0. Timbare hoye. Vana todaro aka 3 shares yaza. Ndeupi mtambo mutarisira kuti akakufadzei nasi? Inini zvangu pamatambi veDimbare. Aiwa mfana anonzi Leroy Mafunga anosota vanhu. Anopedzera masports chibaba chaicho chibaba. Mira ndione Mtimbare wakachena sei angauye. Mira nditake ndataura Mtimbare akachena. Ona Mtimbare kuti akachena sei. Mtimbare ndepi? Hapana muri sei. Wakachena plus. Thank you so much. This is nice. We love this. Welcome to Tape 3 TV. Zita20. Mtambo wa nasi Bulawayo Chiefs versus Dynamos uri kuona sei? Timbare ne win nasi. Asitombodakana zina basi. Timbare ne win inopedzera izoraibata 2-1 takaenda mberi. Ndeupi mtambi wakutarisira anokufadzai nasi? Anofadza. Piyo ndi anondira zviri nani. So what 2-1 scoreline? Ngationa after bora tondafa. Iripo. Nice one Mtimbare. Ndokumbira kutaura nemi baba. Inini ndine mutambi wandiri kutoziva kuti nhasi anotipa score. Shadrack Nyawa achakanda score captain today. Pio. Pio
haakandiscore asi Nyawa achatiwanira score. Nice one mdara. Nice one. Ngationa after bora. Machenzi amfuna ukuqamba manga. Lokhu yiko kuthiwa smartness. Clean. Laba ngikhuluma lo bani? Khuluma lo Xolani. Yabo khuluma lo Jazz. Lebo khuluma lo Manswane. Danisa. Machita igame yanamuhla Bulawayo Chiefs versus Dynamos. Libona njani? Qosto? Ku obvious siyawina. Bulawayo Chiefs oye. Ngaki? 3-0. Uvumelana la uQosto? Ya umfowethu mvumelana la but maybe okungabafana senze thina singani siqala ukungena labona endaweni ezifana nabo league. Maybe singabathanga nge 1-0 but kubaluma siyabaluma. Sikubaluma siyabaluma ngeke sibayekile hayi nge 1-0 but siyabaluma. Alibezo? Hayi vele ngeke sibezo. Livumelana laba baku right wami kumbeli nalombono ehlukileyo. Hayi umbono yiyo vele njengoba siqalisa ukungena so selolaka singena selolaka vele sile pressure ukuthi vele sebaluma and siyabaluma nge 1-0 kopha. Hayi Chiefs 1-0. Abantu bonke bathi 1-0 but gents into engithandileyo indlela elismart ngayo elibonisa ukuthi iChiefs la isupport okwamagama. Asibona nini after bora asibonke kebe kuzala enkomoni yabonga kakhulu magents. Sibongile khiwa hayi kuyaba njalo umdlalo umele ube mnandi. Siyabonga magents. Phumeleli la Ndalubuyele Ntebe la Ubuyele Ntebe mthatha yabaphumeleli ubuyele Ntebe Mtara uyasiza ukuthi idawona usibone njani game uyathize game wayona ze mtara Mtara welcome to Tape 3 TV urisei ndiribo murisei isi triple mayona sei game aiwa game rachina exastereke ratanga bhora richitanga kutanga ma first minute ratanga riri bhora rikazongoita sera kura kufedha tikazopinda mu second half game rara kunakidza zvisingaiti asi marefri bhora oda kufirikisa bhora marefri madecision avo anofanira kunga ari madecisions ekuti vese anofanira kuwirirana the linesman and even the ref anofanira kuwirirana vapane coordination. I don't know how best they can work out kuti pane coordination between the referee and the linesman always. Masora chicha mashora at first tikuona kuti linesman naref madecisions avo every time haasi kuita tali handiti tine first decision yatakamboitiwa Dynamos yagohwesa ndobva linesman abva aramba akati haisi gobhora but ref akatomira kuti anotrasa linesman wake because the second ref but ref abva ati haisi gobhora. Second incident yataona paya linesman asumudza offside as if he was not watching even game racho referee akabva asonokonzerana vakaguma vakuti is a score saka toda coordination between ma referee ese the on field referee and the linesman they should have a coordination. Tazinzwa waiona sei bras aiwa bhora rachinakidza aiwa bhora rachispaka ndo zvatinoda kuona muBF as long pasina musindo pasina chivanhu vachizvitambira bhora aiwa ndo zvatechida kuona izvozvo. Alright Tazinzwa mkobati my brother uri sei inini ndakamboya pano ndichiti iDynamos izvambukile lo munyaka aiwa ndiruda kuti sorry kumadhimbare ivhulile idalikile ispeed limit ivhulile amambombi iDynamos isifuna iReal Madrid sorry madhimbare ndakati lizvambukile lo munyaka livhulile amambombi sadalika ispeed limit siyabo mkoma ndebi imibhozo kuti do welcome to Tape 3 TV mkoma wangu waiona sei game Dynamos 2 Bulawayo Chiefs 0 ini bhora randifadza ndangobhokana kuti Nyawa captain fantastic vazongoita ka injury but hazvose bo Dimbare yavhura mapombi kuruza man Toyota kuruza right ini ndanakirwa nebhora chaizvo handiti asi pane zvandaona 1 or 2 zvinotarisa bhora kuti rinakidze kuri kumaplayers handina zvakawanda chandaona ndechekuti refu nemalinesman ake vese vari 3 vanga vasina communication inoenderana linesman akati offside refu haasi kuzviona ari kuramba achingoridza bhora zvekuti haasi kutarisa linesman wake then the moment yekuti refu anoona kuti paitikawo incident yaitika muground linesman ari pamberi pakuti natsoona ndo zvechakati zvaitika haasi kusumudza chi tazviona pagowa bhora rekutanga reDynamos linesman asumudza offside of which isusu right now hatisati arizoziva kuti wai bhora razonzi ragowa linesman ambenga asumudza vazomanya pakona unoratidza kuti ndinoona communication yalinesman ari infield referee and the linesman iri poor zvinotarisa bhora kuti riflowe
then totiwo kuma players ngavangotamba bhora rakanaka. Iri bhora rekuwadzana here muZimbabwe munomu economy yedu yakadhako, saka kukuvadzana haisi solution. Ngatitambe bhora chete rinonakidza both teams. Ini ndiri muDimbare but kuti mateams ese ngaatambe bhora rinoita se rakanaka kwete kukuvadzana. Njara, welcome to Tape 3 TV. Tinotenda baba nekusangana nemikako muchitizo pakuti tionekwe nevanhu. Tinotenda chaizvo semasupporters, tinozvikudza chaizvo ndo zvatinotarisirawo muupenyu izvozvozvo, tichionekawo neZimbabwe yese tichitaurawo nemi kudai so zvinonakidza chaizvo. Dai kambani yenyu yaramba yachidaro isarege kuuyawo kumabhora ichiteedzawo tichitaurawo zvatinotaura, muchionawo sekuru nembiya dzedu nemiteuro iyi zvichiwanikwawo zviriko kumabhora uku, nekuti mukationa tauya nembiya nemiteuro kuratidza kuti timu yedu yakadii inowina chete, ende taprofita tikati timu iri kuwina 2-0 ende yawina 2-0. Nhombo nhatu idzo yechitatu iyi ndoyetetu yatazoroyera Bulawayo Chiefs kuti idonhe pasi, mbiri idzi ndobva dzapinda mugedhi, saka tawina 2-0. Saka ndinotenda kumaDimbare ese masupporters, ngatirambe tichisapota timu yedu, ngatitadzokei kumashure. Zviripo zvinowanika kuna mari, asi tiri kuda kuti timu yedu irambe iri kumberi. Madimbare hoye! Madimbare hoye! Pamberi nekusapota timu yedu! Pamberi nekusapota timu yedu! Tinotenda! Dimbare! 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 My brother, welcome to Tape 3 TV. Thank you very much, brother. Bulawayo Chiefs 0, Dynamos 2. I want to say game. The game was okay, and Bulawayo Chiefs was not a pushover. They tried to push Dynamos up to the end. Maybe a draw for them was okay, but no, Dynamos did other ways, and they thought otherwise. I mean, for them to come back and win the game 2-0. So I think it was a good game. And as for Dynamos for this season, I think they are doing well. It's a good start for them. 2 wins and 1 draw. It's a good start comparing from what they did last season. Thank you, my brother. Njara Debi. Good day. Welcome to Tape 3 TV. Sure. Bulawayo Chiefs 0, Dynamos 2. I want to say game. Game rakanaka. Vanhu vangavaida kukanganisa. I think ndoda kutaura salinesman angari uko yes hatingamboti anga achinetsa hake, but negoo rimwe riya handiwaona anga asina kana mbosimudza flag wazozviona, but goo riya ranga riri redu. But haiwa tinotenda hedu vakomana veBulawayo Chiefs nesu tiri vanhu vamwe chete, hatidedi kurwa tiri vanhu vamwe chete, ndinotenda. Thank you Mdara. Welcome to Tape 3 TV. Awufa. Bulawayo Chiefs 0, Dynamos 2. Result esingayithabelanga le. But abesihlali ama mistake amancane kuphela yabona. Lo keeper la confidence antu yabona ubemutsha namuhla since last year kadlalanga any game yabo. So namhla first game yakhe ama mistake khona la amancane, lo mkolo namuhla experience yakhe siyibonanga thina ama supporter. You not tape. Very not tape. But ungenana. We move forward. Ngiyabongeka my brother. Thank you very much Ninja. Ninja la uyakwazi. Bulawayo Chiefs 0, Dynamos 2. Yeah, it's a game of football. But result ayikho fair because basically upper end. Singakayikhatshana ndithanda ukuthi happy birthday to my coach John Katsino. Happy birthday, but yeah. I-president abafana bayalila ukumnika i-president. Abafana bayalila ukumnika i-president and bengikhala ukuthi president ye-1-0, but unfortunately awuhambanga ngendlela amathe mfisa ngayo. But otherwise, tough luck Saru next time. Ayinhliziyo idabukile budas angikwanisi. To be honest angikwanisi. Sorry bro. Hayi angikwanisi. Hey team le isenhlizweni. Hayi ngithi but ngisazibuza ukuthi why equipe uDiego lapha ngomithi wahlwabula team. If unanzelele kakhulu uDiego vele beyibulala iDimbare. Then substitution yakhe ngibona ngani yebet leyo. But I know it's a game of football. You win some, you lose some, and you draw some. Thank you very much Saru. Nice one my brother. Mtimbare. Yes, Mtimbare RT. Welcome to Tape 3 TV Mtimbare. Dynamos 2, Bulawayo Chiefs 0. Why wanna say game? Game iri richitinakidza but refu ramboda kumboti dzvanya pamoyo. Refu ramboda kumboti gwadzisa amboramba goede kutanga but tazosungunuka nekuti Dimbare yazowina muBF. Izvozvo zvatifadza isu semaDimbare. Dimbare yadzoka paposition yacho yatinoziva kuti ndo Dimbare yatoziva iyi. Izvozvo tiri kufara chokwadi. Dimbare hoye Zora Bata. Aiwa Dimbare timu yedu. Zora Bata usekerere.
kana ndafa uzandichemende ndandega paukama. Haiwa tinotenda mudhara timbare yatinakidza. Nice one, my brother. Nice one, my brother. Hey, we are good. Mariva boss. Ndarang, welcome to Tape 3 TV. Yeah, we are welcome baba. Bulawayo Chiefs 0 Dynamos 2 game wariona sei Mdaro? Aiwa manake Dhimbare manake huchi. Baba ndikada kutaura zvezvo zvakaita Dhimbare so far now. Ndikanimborowa so. Coach first 11 yarova. Yakanaka second half nesubstitute yaisachisa Sondo mazviono kana huchi uyo. Timu yeye inosvika kudhara. Ihombe Mdaro. Handina complain. Yakanaka timu. Zvese bo. Nice one Mdaro. Tarami, welcome to Tape 3 TV. Yes. Bulawayo Chiefs 0 Dynamos 2. Hombe. Kana mazogara hombe ihombe. Mabhora aya hanyeba. Iri ndera 3. Rasiyanira vatamba nesiyere na 1 okurokorere. Ra 2 okuro. Iri ndera 3 okurokwe. Iroda hombe. Iroda hombe. Nice one Mdara. Thanks baba. It was another interesting episode of Pass and Move special here at our Papa Field Stadium. It finished Bulawayo Chiefs 0, Dynamos 2. Thank you for watching and remember to engage us in the comment section. Please like, subscribe and also share with others. But Pass and Move special. Thank you Sabonga. Thank you for watching. Pass and move. Pass and move. Mama sita tingo shakera mutuze. Pass and move.